Hello, muri Zimbabwe and welcome to Zim Reality ITV. Zita rangu ndoitwa DJ Sparks. Tiri panapa patinouya nenyaya dzakasiyana-siyana patinokuigirai zvidzidziso zvakasiyana-siyana seshow yatinayo muzuva nhasi inova iyo danho remazano pandina Gogo Chikonyora tichimbonzwa mameseji akasiyana-siyana tichimbonzwa zviri kushungurudza mhuri yeZimbabwe tichibatsirwawo because takada kuti tibatsirane pachedu tinogonanga tisina ruzivo rwakakwana asi takatsvagowana mupangamazano vangona kutibatsira then upenyu hwedu hwakachinja uyezve takakwanisa kuita madecision edu anenge ane madecision ane hungwaru kana madecision anenge ane rutesve mukati. Saka muzuva nhasi ndina Gogo Chikonyora tine maaudios atinawo takatumirwa nemhuri yeZimbabwe ada kuti tierere then towana maadvice kubva kuvanhu vakuru so that tinoita madecision edu muhungwaru muuchenjeri. Asi before ndisati ndapinda panyaya nhasi kachinge first time yakusvika panapa usina kusubscribe, please do subscribe so that anytime patinouya nezvezvinyowani unowana notification. Uyezve ukachitoona uri kuFacebook usina kufollowa page yedu unofanira kuti followa page rakanzi DJ Sparks ZW. Saka nhasi nenyaya yatinayo yemusikana kutaya kuti ashaya kuti ochiita sei mumwe ari kuda kuroora wacho asiye waanoda wacho asi aida kuroora. Saka ndichakokorodza Gogo muchirongwa then tonzwa kuti vangatibatsire sei muzuva nhasi. Gogo munofara here? Ndofara hangu, makadiniwo? Aiwa, isusu tinofara moto uri sei upenyu? Aiwa, upenyu huri nani. Gogo wazukuru wenyu chikuitika mazuva ano Tizvozvo ndechekuti hatisisina namupangamazano kana kuti time chaiyo yekuti munovhizitira ana tete ana mbuya kuti vatibatsire kana kuti vatidzidzise. Time iyo hapana, zvichida maybewo nekuoma kwaita upenyu kana kuti kushaya ruzivo kana kuti maybewo nekuti tauda ngoswera tiri pamafoni edu. Saka ndakaona zvakakodzera kuti tinge tine show yakaita seinoyi yatinenge tichiti vana vanotitumira mamessages, vazukuru venyu vanotitumira mamessages then tomaverenga panapa kana kuti tomaplaya watitumira maaudio then wowana mazano zvobatsira iye anenge abvunza uye zvobatsirawo futi nevamwewo vanenge kusangana nemasituation akadaro. ichokwadi. Saka muzuva nhasi tine mwanasikana watinaye panapa tichaplaya then kana muchinge mamunzwa then muona kuti mungamupawo mazano sei, angabatsirike sei uyezve angaitewo sei kuti upenyu hwake aite decision chaiyo. Ndizvozvo. Maswera sei mukoma Sparks? Ndisirewo mudare. Ndiri musikana ane 26 years. Ndine vakomana 2. Umwe wacho handimudi, ndonyara kumuudza kuti handichamudi but ndiye akuda kuroora. Then wandinoda wacho haambotauri zvekuroora but ndomuda zvisingaite. Uyu wandisingade ari kutova pressure yakanyanya kuda kuroora. Ndibatsirewo ndodii. Kubvuma kuroora ndisingamudi zvoita here. Apa makore ari kufamba. Thanks kuno achabatsira. Ndo nyaya yedu yatinayo mudare nhasi. Aiwa, ndiri kuinzwa. Angaite sei muzukuru uyu Gogo? Ya, muzukuru uyu ndamunzwa. Nyaya yake yakutongoda pfungwa dzake muzukuru uyu kuti dzitoshanda. Nokuti semaonero angu kana kuti zano randingamupa hazvibetseri kuti usimbirire pamunhu wewe unofunga kuti anokuda asi hatokudi nokuti haana zvaari kuronga zveupenyu newe. Andinoona. Saka oona sokuti anomuda asi haasi kutomuda munhu uyu. Waari kutoramba anomuda ari kuronga zvekuroora ka ndiye munhu anotofanira kunge achitofamba naye nokuti tikatarisa izvozvi makore ake ari kuti ane 36 years. Ari kutoenda mberi, ari kutokura, ari kutochembera. Nenguva yafanira kunge ane imba yake achiita imba yake. Saka indoona kuti muzukuru uyu hazvibetseri muzukuru kuti urambe uchindirira mberi nokudanana nemunhu waunoziva kuti haana future, haana zvaanogona kushandura upenyu hwako. Kushandura upenyu hwako nemakore awava kuroorwa woita imba yako, woita mhuri yako. Nguva iri kutopera. Uchitambisirwa nguva. Zvitori nani ubvume zvako uyu waunoti wacho haumudi. Itozvisa kuna Mwari kutomuda akuroore, uite imba yako, uite mhuri yako, nguva ichiripo. Alright. Asi Gogo tichiripa papo. Marriage yacho ingagarike here uine munhu anokuda iye iwe usingamude iwe uchida mumwe munhu. Hazvisizvo zvingava zvichizokonzeresa matambudziko akaita sei kuti unopedzisira kuita gumbo mumba gumbo panze.
makore ano zvinodaro, asi inini zano randingotopa muzukuru uyu kauyu nderekuti ngaatozvipira nekuda kwekuti anoda kuroorwa asi uyu haasi kuronga zvokumuroora kau. Kuroorwa ari kukuda handidi ka. Saka zvitongorira ise mwoyo wako kune ari kukuda iwe usingamudi. Chitongomuda akuroore, uite imba yako, uite mhuri yako. Otherwise ufadze vabereki vako. Pana kuti upedze nguva uchidanana nemunhu asingarongi zvokukuroora, mazuva achifamba uri kutochembera, ari kutochembera uyu. Asi kuroorwa kungave kwakakosha sei, because zvinoitika negeneration yatiri mazuva ano, munhu anogona kuti kuroorwa kwacho hakuna kukosha kudarika kunge ndiri mumarriage yandinenge ndichifara. Kuti ndiri panze handisi mumba handiti, asi ndiri kufara. Asi mumwe oita marriage yaasi kufara nayo, nezvipi zvinhu zvamungakurudzire munhu kuti aite kuti agare mumba mune munhu waakaroora naye asi asingamude achida ake mumwe munhu, kana kuti ogara nemunhu anoda asi vasina kuroorana? Hazvina zvazvinobatsira kugara nemunhu waunoda iye imi musina kuroorana. Munosvika kupi? Achasvika kupi? Hazvina zvazvinobatsira, ende hazvina zvazvinotomboshanda, ende hazvina zvazvinomuyamura. Asi kuti zvitori nani aroorwe nemunhu anomuda, nokuti akaroorwa nemunhu uyu iye ndiye ari kumuda. Ndanzwa kuti ndomuda zvisingaiti, iye ndiye ari kutomuda. Pamwe haatomudi iye unotove newaanotoda zvisingaiti. Unoona manje? Saka acharamba achidanana naye ozonzwa kuti uye aroora waanoda zvisingaiti. Iye anomuda zvisingaiti, asi iye haasi kumuda. Antove newakewo waanotoda zvisingaiti. Saka vanofana kudzidzira kuda, asi rudo runodzidzirwa here kuti rudo harudzidzirwi, asi kuti rudo runonzi anenge akuda iwewe mudewo. Kwete kuti anokuda iwe hausi kumuda, uri kumanikidza uyu kuti andide iye asingakudi, ari kumumanikidza kuti amude iye asingamudi, achisiya uyu anomuda. Which means the situation is panapa kugamira so uyu ari kudiwa uyu zvakamunakira pakuti ndiye ari kudiwa iye asingadi. Asi kuti uende iwewe kune munhu anenge achikuda iwe usingamude ndozvokuda kuita. Zvinoita. Asi asingakude iwe uchimuda hazviiti kuti munhu. Hazvitoiti nokuti ane waari kutoda. Anaye atori naye waanotoda. Kusada iwe kureva kuti ane kumwe kwaanaye waanotoda. Saka ndosaka kune tsume inonzi ida anokudawo. Asingakude siyana naye. Ida anokudawo. Uyu ari kumuda anotoda kuroora, ende mwoyo wake wakatoperera pari, ende imba iyoyo inotovakika imba yakanaka. Nokuti wawana murume anokuda asingazotombokuchiti mangwana. Uyu akamumanikidza nyangwe akaita rudo rwokumumanikidza, vakaroorana zvokumanikidzana, imba yacho achachitwa achisiwa mumba achienda kwaari kune anomuda. Asi kuroorana iko kune eji here, kuti eji ndo eji yakanaka kuroorana, kana kuti kuroorana munoona kuroorana zvene even at 40 pamwe mukomana wake kauyu ari kunanga ari kuronga kuti izvo asita kutaura zvake, asi maybe anogona kuzoroora hake pamberi, maybe wakuma 40 years ozoroora hake apewo unenge wamhanya manya uchiti time ubva waenda kune kwausingade iwewe. Asi ngatitarisirei kuti izvozvizvi makore ano aya zviri kunzi munhukadzi ukangoona wasvika kuma 40 years kuroorwa kwako kwatoine kamwe kamutauro kanonzi zvinenge zvariski kwauri, nokuti kuzobereka kwako vana unobereka asi nedzimwe dzenguva hakusi kubereka kwakanaka, ende uchaita vana vangani nokuti watokura. Ezvizvi vana chiremba chavo vari kuti kana watoine 40 years kutobereka kwacho vanenge vakuti chitomira. Saka ndio patiri kuti nguva iri kumuperera uyu, nguva iri tomuperera akamirira uyu. Murume haana problem, anoroora panenge angofunga kuti ndakuda kuroora ende zvitomuitira, but uyu musikana atori neproblem yekuti pa 40 years dzaachamirira kuti asvike kuti uyu azvinge aane rudo nayeka kure nguva inofanira kukosheswa. Nguva inofanira kukosheswa. Bhoza uzive ona kumira munhu achobva akurasisa, abva akurasisa futi yoamumirira. Achamudemba uyu ari kumuda uyu, achamudemba waari kumuda iye asingamuda, achamudemba denda akaziva.
Inohanzi denda kaziva itungamiri. Haina zvinobatsira. Inini savatete ndoda kutoudza uyu kuti savatete anokuda mudewo. Kutonamata kutopfugama kunamata kuna Mwari kuti Mwari ita henyu kuti uyu anondidaka ndinzwe werudo rwokuti ndimude ndisiyane nezvizvi zviri kungoenda izvi. Bonzi izvinogona ngaatosata. Aigona ngaatosatani manje. Atopinda manje. Alright. Ndakutorere time. Kuti amutorere time. Alright. Ozopese wanzi mwana kwanhingi uya harorwi uya mheno zvaanazvo. Aiwa hapana zvauinazvo asi kuti iwewe ndiwe uri kuswedzera nguva. Alright. Asi age chaichai yakanaka kuti munhu aroorwe ndeipi? Iyo iyari yakanaka. Futi akatononoka. Alright. 26 years. Uita munzwa uyu ngaachize zvekuita mamubatsira. Ngaaende kwaanodiwa. Ngaawandise kuandase kwaanodiwa. Asi even kuna vamwe vanhu kuonawo achiti kukura age chaichai yatingati no this age iri good kuti tichipinde muwanano. Tomboti uri murudo nemusikana wako age iri raiti chenyaya kutanga kuti ndichironge zvekumuroora age yakaita sei? Haina kuti kubva kunana 2021 zvichienda kumberi. Kusvikawo pa 36 yake iyi zvakanaka. Futi 36 kutaura chokwadi kutononoka kuroorwa. Atononoka uyu. Nokuti nguva iri kupiwa vanhu vechidzimai yekubereka vanaka yatoshata nokuti vari kuti pa 40 years ka madhokita anenge asachambodi kupinda newe mulebha. Asi gogo tingati kana munhu achinge achida kuroora angatarise chii kumusikana wake uyezve kana achinge ari musikana angatarise chii kumukomana wake kuti 1 2 3 4 5 ndozvekutarisawo usati wapinda muwanano? Chinofanira kutariswa chokutanga ndigorudo. Fanike gogugo kuti anondida asi ini handisi kumuda. Igogo rudo ndochokutanga. Ane rudo neni here? Ende rudo rwainarwo neni tamumba runoramba zvichienderera mberi here? Uyu wandiri kuda kumanikidza uyu kuti dei ari andiroora ndiri kumuda zvisingaiti. Andiroora tichagara zvakanaka here mumba umu? Achanga ane rudo neni here? But tikatarisa iwo ndiwo uri kutomuda asi haakudini? Uyu ari kukuda watoona kuti ane rudo. Zviri pachena kana inini savatete ndatoona kuti uyu ari kurambwa uyu kauyu. Ndiye anofanira kunge achitoita sei? Ndiyo babazvo. Ndo baba vakatoperera kwaari kuti ndoda hangu kuroora. Ende baba ivo vane zvavatoona zvakanaka paari musikana uyu. Vatoona zvakanaka pauri musikana. Ndosaka vari kuti ndoda hangu kukuroora. Iwe waakuramba. Uyu haasati aona zvakanaka kwauri uyu. Right. Ko ukazvida kuroora zvekuti munhu ane mari kana kuti haana mari zvakakoshawo sei? Zvemari hazvina kana basa. Zvokuti ane mari. Mari inotoye dambudziko zve. Nokuti munhu ane mari iwo noti wamuda hausiri wewe wega wamuda. Vazhinji vari kuzviona kuti ane mari ndiotomuda nokuti ane mari. Tangai zvinhu zvenyu maamose. Kana iri mari inozouya itai zvinhu zvenyu mari izouya maamose. Zvokumudira kuti ane mari hauna kuda iye wada mari yake. Hamuna kuda zvese kagogo unoona kuti mari yake futi ka iyo mari haiiti here kuti munhu adevelope rudo chairwo kuti ndine mari andika musikana nhingi uyu ototanga kutondida chaizvo zvekutondida chaizvo nekuti inini nditone mari. Zviriko asi nedzimwe dzenguva zvine dambudziko mberi futi. Nokuti munhu ane mari haadiwi newe chete, iwo wamuda kuti ane mari, une mumwe ari kumudawo futi nokuti ane mari. Saka hazi wako wega. Hatichenjerere ipapo vana vasikana. Vana vasikana ngavachenjerere ipapo kuti uyu ane mari hazi wako wega uyu. Ane umwe wari kuiona mari iyo yari kumudawo. Sezvokumuda kwawamuda sezvawamudira iwe wamudira mari yake. Ko uyo wakamudirawo mari yake akarambidzwe. Ko kana uchingori musikana uchida kutarisa ungatarise chii
ungatasema zvekuti munhu akanaka ari hendisamu zvakakoshere murudo zvekuti anogeza anopfeka zvakanaka zvinokoshawo here mukuda kuzodanana nekuda kuzororana? Ya nemwe nguva zvana kugeza nana kupfeka zvinokosha. Aiwa izvozvo hatidi kureverana nema. Zvana kugeza kwakanaka here, ari kupfeka zvakanaka here, anogona kuzvibatawo zvakanaka here. Aiwa nedzimwe nguva zvakakoshawo futi kumukomana kuti uzvitarise. Nokuti dzimwe nguva uchanoroora musikana asingatozivi kuti kupfeka kunopfekwa sei sesu ana mbuya afei. Kokuti wapfeka hembe inenge yakaminama yakadai, wapfeka sketi yakarereka yakadai, zvinotariswa izvozvo kuti unenge watoona kuti uyu musikana ari kufamba apa musikana uyu aiwa kugeza anogeza. Kwete kutarisa kugeza chete, aiwa neunhu hwake. Uri paanogeza uchimunyatsoona kuti akageza asi unhu hwake pakugeza zvichisiyana futi. Anogeza asi unhu hwake manje horamba ageza asari njaku hazi munhu ngaageze ngaadzikame. Afambawo zvakatsiga murokesheni, afambawo zvakatsiga murodhi. Anorooreka. Aiwa handinoda kutenda. I think mataura zvinhu zvakawanda. Ndazoda kuwanza hangu makwesheni ndichibvunza kuita kuti kune vamwewo vanogona kunge uya nedambudziko iroro, kune vamwe vanenge vachiteererawo vasinawo dambudziko rakafanana iri asi vane mamwe matambudzikowo futi unrelatedwo kunyaya dzekuda kuzosvika mukuroorana ikoko. Ndosaka ndazotirai kuramba ndichingobvunza but I think mapindura zvakanaka from zvandaona ini zvandadzidza ndezvekuti munhu unofanira kuti ude munhu anokuda. Because anokuda akanyanyokosha stereka, haafaka kutengesa, haafaka kurasisa, because anenge achikuda. Zvekuti unoda munhu unoda iwewe, dzinonguva zvona kubatsirwa hazvo, but from mataura maita imwe zvekuti hazvina kukosha because mariskis ari kumberi ekuti wada munhu waunoda iwewe asina chaari kuronga, anotokurasisa wese. Plus iwo pakumbotanga kumbowada vese kuchiti no ndine 2 mumwe wacho ndiva ndoyanyoda. Ipapo pane dambudziko ipapo. Pane dambudziko ipapo. Pane dambudziko ipapo. Hausi kuona kuti pane kamwe kamvuri kakamira kasina kumira zvakanaka ipapo. Kana kuti pakutombosvika pakubvuma uchiminzi unongo chitombooneka kubuda. Saka ane anokuda. Vakuru vakati ida anokudawo. Saka ndo pakakosha ipapo. Uyu mhinduro yake yati kumpindura ndeyekuti tokungoti ida anokudawo muzukuru. Ida anokudawo. Uchamumanikidza kuti ndewa ndoda zvisingaiti. Wedzira kuti zvisingaiti rataura pandaribata ini. Kuti ndomuda zvisingaiti. Iwe ndori kumuda zvisingaiti. But yeah, good zvisingasisi kuronga. Kaka. Azvinoitika izvozvo. Wakamumanikidza kuti ndiroore achazokudza kuti iwe ndiwakatondimanikidza iwe. Wakambondinzwa kuti ndoda kuroora. Iwe ndiwaitondimanikidza. Saka unozoti kudi iwe unenge wamumba. Ndio paunozofunga uya kuti ndaimboina aida kundiroora aindida. Aindida zvisingaiti. Uyu ari kuda uyu zvisingaiti. Asi ari kudiwawo neuyu zvisingaiti. I think gugu apa mayatsopatsana ngura apa. Muri Zimbabwe ndofunga manzwa kana pachinge pana wangu achiona ungaine matambudziko ari related kunyaya dzema-relationship izvodzodzi ashaya kuzwa kuti ndoita seko uyu ndiye wandinoda asi uyu ndiye anondida ndoita sei chaizvo. I think manzwa gogo bozana gogo aya vanenge vachiziya upenyu chaihwo, vanenge vasangana nezvinhu zvakawanda, saka vanenge vachitibatsira kuti tiite madecision. Ndochinangwa kana kuti ndo the main agenda yethis show kuti tenge tichidzidza nekuona zvakakosha, kugona mukupatsanura zvakakosha mune zvisina kukosha, kugona kupatsanura zvisina kukosha mune zvakakosha. Saka muri Zimbabwe da kutendai nekuramba muchingosenda mamessages enyu nekuramba muchingoona chivhitivhiti chinoichi Zimu ITV. Kunewo vane mamwe maissues vane nyaya dzimwe dzavainadzo vakasununguka kuti bata manhamba dzikubuda pascreen idzo ndidzo nhamba dzamunokwanisa kusenda maaudios enyu, ndidzo nhamba dzamunokwanisa kusenda mamessages enyu overengwa tomasvitsa kuna gogo vanokwanisa kutibatsira. Nhasi tatina gogo chikonyora vachitibatsira tofunga tadzidza zvinhu zvakawanda. Gogo da kutendai nenguva yenyu yamatora anokuti mune zvakawanda zvamunofanira muchiita asi masiya kuti munge muri panapa tichibatsira nevazukuru vedu vasina natete, vazukuru vedu vasina nguva yekuenda kuna natete vanongoti no zvese tinongozvidzidza pafoni.
saka ndakaona zvakakosha kuti intaneti iyoyo yafune zvimwe zvakakosha beside zvimwe zvisina kukosha zviri kuwera. Ndakutenda igwedu. Aiwa, tinotenda. Mune Zimbabwe, thanks for watching, thanks for supporting Zim at ITV. Always remember that fear not, sin not, whether you like it or not. The truth is the truth.